Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuona kukosha kwako zvakare. Seeing your value again. Uye nzira dzinokubatsira kudzoka pakuziva kuti unokosha uye une kodzero yerudo neruremekedzo. Gara zvakanaka, bata moyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, pane nguva apo upenyu hunokubvarura kusvika wava kunzwa sekuti hauna kukosha. Unonzwa sekuti hausina kukwana, wakakanyanyisa kukanganisa, kana kuti hapana kwaunosunungurwa kuenda. Nhasi tiri kudzidza nzira 5 dzinokubatsira kuona kukosha kwako zvakare. Remember who you were before the pain. Rangarira kuti iwe waive ani usati warwadziwa. Usati wakuvadzwa, wanga uine simba, uine hope, uine zvawaida kuwana. Upenyu hwepamusoro hunotanga nekudzokera kune iyo original you. Kana uchirangarira izvi, unovhura chiteshi chekuzvivimba zvakare. List your strength and good qualities. Nyora simba rako, hunhu hwako hwakanaka, uye zvaunogona uchibatsira nazvo. Kunyange zvinhu zvidiki, kuchengetedza vamwe, kushivirira, kushanda nesimba, izvo zvose zvine kukosha kukuru. Kuzviona uchikwanisa kunokubatsira kuona kukosha kwako zvekare. Detach from people who diminishes you. Dzivirisa vanhu vanoderedza kukosha kwako. Vanhu vanoshora, vanoputsa moyo, kana vanotarisa zvakaipa zvoga, vanogona kukukanganisa kuzviona kwako. Kana ukazviparadzanisa navo, unopa moyo wako mukana wekupora. Affirm your worth daily. Taura affirmation dzinovaka kukosha kwako mazuva ose. Mashoko akaita se: ndine kukosha, ndinokodzera rudo, ndiri munhu akakosha. Anoita kuti pfungwa dzako dzichinje zvishoma nezvishoma. Affirmations dzinonatsa moyo, dzinovaka kukosha kwako kubva mukati. Give yourself permission to grow again. Bvumira moyo wako kukura zvakare. Usazvirega uchizvifungira kuti marwadzo anofanira kukutsikirira. Iwe une kodzero yokutangira patsva, yekuvaka upenyu, uye yekuzviremekedza. Kana wapa moyo wako mvumo, unovhura musuwo wokukosha kwechokwadi. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuona kukosha kwako zvekare. Gara wakasimba, tsigisa moyo wako, uye rangarira kuti kukosha kwako hakunyorwi nevanhu, kunobva mukati. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira uri munhu ane kukosha kukuru kupfuura zvaunoona.